ndakafa ndiri mupostori Johani Maranga asi nhasi uno ndabuda ndichitora pano akatora uri mushonga waaida kushandisa mushonga werake nhaurwa yake iri kumukomana inoti chekutanga une mwana asingabereki kana kuti asikubereka. Une mwana asingabereki kana kuti asikubereka. Chikonzero ngechekuti zvinhu izvi kuti zviite saizvozvo pane nyoka iri mukati memusha asi kuti inyoka yandakasiya inini yoraramira mumusha yararamira mumusha. Nyoka iyi inyoka iri kufamba ichiti apa ende apa ende apa ende ende akatoramba achishaisha kutaura ndiri kurohwa. Ngauya tizwe nyaya. Gara pasi apa? Undianu. Undianu. Hatumuziva. Amuziva? Hatumuziva. Wabvepi? Apeno. Atozozvata kudaidzwawo padare panapo wanakanjanda sumuka imuye kuno. Ndaimbodzimise pepa riri kuna mambo. Asi ndaimodini? Ndaimbodzimise pepa riri kuna mambo tende kumba kwenyu. Asi ndaimodzingise pepa riri kuna mambo. Kudzima. Ngono kanzilisa nikidhoke tina mambo hanzi tende kumba kwenyu. Waida kotonga wati kwai ndini baba wewakomana awo. Alright, iwe ndiwani? Changamire. Oye. Unaitwa ani? Filimoni Kanjanda. Unaitwa Filimoni Kanjanda? Mujuda. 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 Wati Mujuda? Ndauya pano nenhaurwa yemhuri yangu. Mhuri yangu iri kutambudzana. Ndakauya kuhope kwemudzimai wandakagara. Ndakauya rinokwana kuita runa. Ndakatsvaga mumhuri yangu kuona kuti ndinobudira panani. Asi ndakaona mumhuri mangu zvisina kukodzera. Nekuti hainganzwisisi kana kunzwanana. Asi ndakatsvaga pane rumwe rudzi. Ndikabuda ipapo ndichimudzidzisa kuti ndinoda kuti ubve kunzvimbo yaunogara uende kunzvimbo yaChangamire, nzvimbo yaMambo Mutasa. Ndinoda kutaura nemhuri yangu. Saka maona ndasvika pano. Iwe uriwe rudzi rwupi manje? Ndiwani? Uriwe rudzi rwupi iwewe pazoya Filimoni pauri umboriwe rudzi rwupi? Rudzi rwangu kana kuti murubvunza rudzi rwemwana wandakagara. Rudzi rwemwana wakagara. Handiruzivi. Haurizivi? Pano wasvika nani? Nechimwe chikomana. Nechimwe chikomana? Enda kupi? Chikomana chacho chiripi? Ngachiuya. Ndimi bambo. Ndimi mauya namaya. Mabvepi. Mabva Mutare. Masvika sei pana? Vakaratidzwa kuti sezvirwa izvo. Obva auya achibva wataura sekuti ndo basa rakanga tichiita sepamutare. Saka iye wakangoya muhope. Obva achitotaura manje zvira kuti muende kobatsira mhuri yangu. Mhuri yangu iri maMambo Mutasa. Saka yatambudzika irimo. Ndiro kuti iwe uende kusunungure mhuri umu. Ndiende koitongera ndiri kumusha. Nekuti imbudzi dziri kuungana. Asi izwai bambo. Munonditaura kuti munhu from nowhere
hamuna connection nerudzi rwekwanyanjanda, hamutoziwani wana kanjanda wacho hawakuziwi. Munhu otongweri kana abuda ipapo wototi chienda kumucha kwangu unogadzirise mhuri yangu, kana magadzirisa ichakubhadhara ise mhuri yacho. Ndati mhuri yacho ka Filimoni ari kutaura ka handingambati ndi Filimoni. Saka ndikuti Filimoni anofanira kunge achitaura mhuri yake kakuti inini kana mapedza zvokugadzirwa zvacho andizvo ndichakubhadharai nechakati. Wana waFilimoni wacho wese wari panapa ndiwo wese aswari kuti hawakuzivi. Muripo wacho wataura mambo, iye wacho wataura hanzi muripo wacho chii? hanzi munobvisa mombe. Munobvisa mombe. Asi mubvunzo wangu inini kuti iwewe mubvunzo wangu uri pekuti waziva sei kuti kwakanjanda kune dambudziko? Inini ndini ndakauya kuhope kwechimwana chandakagara. Chimwana chacho chawakagara chiripi? Icho chiri pano ichi. Ndoda chimwana kumatadza here kuti iwe ugare pamwana kana wani mhuri yekwakanjanda yese iyo? Hazvigoni Changamire, nekuti vana ava ndichivatarisa vane makore vachifamba vachisvika mukati menzvimbo ino. Saka hazvigoni kuti ndibudire mukati memhuri yangu. Chikonzero havasi kunzwanana, vari kupumhana. Saka hazviiti kuti ndibudire pamwana apa, nekuti ndikabudira kana pane uyu achatadza kunzwisisa, ndikabudira pana uyu achatadza kunzwisisa. Alright, ndiri kukuzwa izvoutaura. Chauda kogadzirisa alright zvawasi kuzwisisana. Kumba kwawo uda kogadzirisa chii? Nhaurwa yawo. Inini ndoda kuti nhaurwa yacho kana ndira kuizwa kandini mambo. Ndo yandiroda kutaura. Echitaura kuti nhaurwa yawo chii? Nhaurwa yawo ndeyekuti vari kupumhana. Vari kupumhana chii? Hanzi mune zvidhoma, mune uroyi, uyu ndiye ari kupedza mhuri, uyu ndiye ari kudai. Inini ndo zvandiri kuda kuti ndinotaurirana nawo. Chikonzero ndechekuti vari imbudzi dziri kungotungana mudanga. Apo ndiri kukuzwa. Ndati inini ndoda kuziva kuti ndisati ndakupinza mumusha mawo, ndinoda kuti ndizive kuti chawaona mumusha mawo chauda kugadzirisa iwewe uri kunochigadzirisa chii, because haungaendi kotaura nawo ka zvandisi kuzwa kuti urumboda kutaura nawo kuti ndinoda kuzwa zvauda unotaura nawo kumusha kwawo kuti ndizokupe mvumo yekuti upinde mumusha mawo. Nhaurwa yandiri kuda inini hombe ngeyekuti chekutanga vana vangu ngavabatana. Mwabatana maakutsvaga kuona kuti chikonzero chiri papi chiri kuita kuti mhuri ipere mumusha. Chikonzero kuda kutsvagwa kunani? Ii nduti kuuya kwako ndokuda kutaura dambudziko riri mumusha. Saka chinoda tizotsvage futi kunani? Inini ndega, inini Changamire, pachangu inini ndinoda kunotaura nemhuri yangu. Vakomana zvese zvamuri kuita izvi hazvisizvo. Chikonzero chiri apa. Ndiri kuda apo pane chikonzero pacho ndipoda kuti nditaurirewo inini samambo ndizive kuti chikonzero chiri apa. Inini chandandifuka kuda kunditaurira, ndangoda kunditaura kuti pawana vari kunetsana pano umwe une zvidhoma. Uyu une zvidhoma iwe. Hande tobvise zvidhoma pazviri. Iwe une chakati uri kuroya iwe hande tobvise hari yako pairi. Iwe une chakati hande ndobva ndakupa mvumo yekuti chisumuka chienda kupi chienda ikoko kumusha. Wobva waenda kobvisa chi zviro izvo. Panoti nditaura kuti uda kuti wewe uda kuti ndira kuenda ndowataura kuti wanangu batanai, wazodaro wozofamba. Wozofamba kuendepi wauya? Handikawauya here kuti wabatsire? Changamire ndatopabata pamatauro. Yes. Ndo pandandisi kunyatsonzwisisa nekunyatsobata ipapo. Waripo wana. Kuda kundoti ga apa pane nyaya ndipo ndiri kuda iwe chibva wanongedza kana waripo murese waripo chibva watonongedza kuti iwe uya ubva mutaure zvake nongedza auya wese une nyaya mudaiza uya uya mberi uya uyu ndiani? Azi ndiani? Abisha. Uyu ndiani? James. Ndi James. Taura tizwa. Iye ngati taurire mazita wana. Taura. Ndiye wadaidza. Ndiye wadaidza. Saka chiyo chiti pamasi. Chiti taura tizwe ma-CV yawo. Kuti une chikomana tiri kumhanya maningi ndiani? Une tiri kubana maningi ndiani? Une mbobobo ndiani? Wakabve. Ane maruva mbira ndiani? Changamire. Yes. Nyaya yangu yandinayo pano inoti uyu Abisha
Ndiruda kuti ubva wandirambira Abisha. Wazvizwa? Hongu kana kwete. Ehe. Aunditi taura. Unoti taurai. Taurai. Abisha. Wakabata mushonga. Taurisai? Wabata mushonga. Mushonga wakaenda kumusana. Mushonga wasanduka. Wakaenda kunoita chikara. Mukati memusha. Hapana chaanoziva iye pachake. Pachake iye haazvizivi kuti ndine chikara chandinacho kana kuti zvakadini. Pachake iye hapana chaanoziva. Asi mushonga wakasanduka. Chikara chiripi? Chikara chiripi ichi? Mabanana. Chiri mabanana. Mushonga wei. Weraki. Akatora uri mushonga. Waida kushandisa mushonga weraki. Alright, ngatiende kuna Jimaro. Uyu mukomana une nhaurwa yake yaina. Now. Alright, sorry, enda kupamberi. Ane nhaurwa ye. Nhaurwa yake iri kumukomana. Inoti chekutanga une mwana asingabereki kana kuti asikubereka. Une mwana asingabereki kana kuti asikubereka. Chikonzero ngechekuti zvinhu izvi kuti zviite saizvozvo pane nyoka iri mukati memusha. Ininiwo pachangu ndakanga ndiine zvinhu zvangu. Iwe Safirimon wanga waine zviro zvako. Ndiine zvinhu zvangu zviyazvi. Zvimwe zvacho zvakagadzirwa kana kuti zvakaenda kuwaritsi. Zvimwe zvacho hazvina kuenda. Zvimwe zvakaenda zvimwe hazvina kuenda. Zviri kuraramire mumusha. Saka ndoona kuti vana ava vese hapana wandinonongedza kuti uyu une mhosva ba. Hapana une mhosva ba. Changu chandiruda ngechekuti ndiruda kusunungura mhuri. Aiwa, apa ndinozozwa mushiba. Zvimwe zvakaenda ndingabati zvimwe zvakadzoka. Zvamama akabatawo imisa baba Firimon. Mukati ndiwo zvimwe zvacho zviri apa. Mukataura nyaya yekuti kune mwana uko asingabari kana kuti arikutadza kubereka. Chikonzero chii mwana asiri kubereka? Pane nyoka. Pane nyoka. Nyoka iripo. Nyoka yacho iri kugarepi? Nyoka iyoyi. Izvozvi pairi kuti nyoka iyoyi kana kuti tingatiende ndinosvika ndichimongedza kuti apa iyi. Wotokasa kutoenda munosvika muchinongedza kuti nyoka iri apa. Yobva yatobuda iri uzwa. Nyoka menyu. Tikabai. Ko apa pane pandisina kuzwa futi. Zvisina kuenda zviya kunze kwenyoka bati zviripi? Ndo zvandiruda kuti zvisina kuenda kunze kwenyoka. Akamati pane zvakadzoka. Zvimwe zvakaenda. Zvimwe hazvina. Zvisina kuenda ndo nyoka iyi. Iri kushanda iri mukati memhuri. Iri kushandiswa ndiani? Ivo vega pachavo hapana uri kuishandisa. Asi kuti inyoka yandakasiya inini yoraramira mumusha.
yararamira mumusha. Nyoka iyi inyoka iri kufamba ichiti apa ende apa ende apa ende. Ndo saka ndataura kuti idzimbo dziri kungotungana hapana zvadziri kudini ba zvadziri kuziva. Vese vari kutungana nemhosva dzavasina kana kuti ndoti chinyi. Alright. Ndapazwa. Zvino ndizvo ndakuita manje. Ndiwo wataura iwewe. Ndafara nezvawataura. Zvandakuita manje. Ndakuti iwe wati nyoka uri kuziya pairi ende uda koinongedza pairi waione. Wobva wagadzirisa kuti mhuri ifambe zvakanaka handizvo? Right. Ndakukupa mvumo yekuti usumuke nemhuri iyo izvozvi uende nemhuri unoirakidze pane nyoka zvese zvoutaura zvobva zvabuda mhuri tangofamba zvakadii zvakanaka. Munotodawo netsvimbo yangu futi handiti ndinotokupai tsvimbo yangu munotoenda nayo because ndikutoda kuionawo nyoka iyoye. Mirai. Taura tizvako. Ndikumbira kuti watingowabvunzewo chizwawo. Atiwatita ndine zvinhu zvangu ndakabata. Zita ndiani? Naiso. Kuti wambotaure zvinhu zvacho zvakaenda zvacho. Ndipo ndabvunza wakaenda zvinhu zvacho kuti zvautaura zvakaenda zvacho nezvaari kutaura zvakaenda kuti tizwire. Tiyatsonga tino. Imi mune zvamuruziva here zvakaenda zvakadzoserwa? Ya, imwe part watokutaura ukanoti ya watobvuma. Imi zvamuri kuziva zvakadzoserwa chii? Ndimi munofanira mutonditaura kuti mambo. Nguva yese tiri kunetseka apa zvakaendeswa zvimwe zvitatu hatiri kuzviziva izvo. Asi zvakaendeswa ngezvakati, zvakashota mubhasiketi ngezvakati. Mabvuma akati mune zvimwe zvamunoziva. Right, thank you. Imi taura Changamire. Vanhu ava hadzi vanga vari komusi wechipiri mwapa. Vakanga vari komusi wechipiri. Ndakatofona ndikati Changamire kunokutori nevanhu vaya vakarapa pamba pake uyu murume komusi unoyu. Saka yatofeki yavo kuita handiti pepa vane tsamba vane samasira ora makambondipisha rinoti imimi enda kuna mambo vana kunobvisa dhoketi. Kwenda utsemure dhoketi. Saka vanhu vanga vari kumba ava kureda ava. Saka yatofeki yakuti Bambo, aiwa zvamatotaura zvatonaka iyo. Don't worry about that. Bambo imimi makambosvika here kumusha kwemurume? Hamuna? Vakarara komusi wechipiri. Izwai bambo, izvaizvo bambo. Hatirarami nehiye seba. Kana kwakuine imwe ng'anga yanga iriko, handiti isiri iyi. We are not worried about ng'anga iyoyo. Handizvo? Tikuti imimi kana mutaura kuti imimi makaona mai ava nababa ava. Muhamataura kuti ndakawaona. Handizvo? Kana musina kuwaona hamuna kuwaona. Imimi muchaenda koita zvoda kuti muite sei? Muite. Handizvo? Iye anotaura kuti ndakozvigadzira. Nyoka iyo doti muone nyoka iyo. Uneti kwake ngatoziva kuti yozvizvika kana tichitomhanya ngatimhanye twendi. Yezvo. Wezi mune nguva nakanchanda imimi. Mune nguva muchinetsana imi pana muchiya pana. Asi chokwadi nhasi uno for the first time nduzwa uyo mukomana ataura kuti tine zvatiuziva zvakaenda. But ola lomupesa pamunobvira mamonitaura kuti mune zvinhu zvamunoziva mumurumu. Nhasi ndipo mautakonitaura nhasi pana kuti pane zvakaenda tinozviziva zvimwe zvakaenda. Which means zvinhu nyaya idzi munodziziva idzi. Mirai. Right. Taurai tizwe waFilimoni. Changamire. Yes. Mwana uyu wataura izwi rinoti inini ndatengwa. Ndizvo Changamire? Ndizvo ndazwa. Zvino shoko randinotaura pano Changamire, inini nekutengwa kwangu chiri chokwadi. Mwana uyu waitopumha achitaurwe zvakawanda uyu. Nditoripo nekuda kumusunungura kwakunditaura kuti ndatengwa. Asi zvandakutaura, izwi randakutaura pamberi penyu Changamire, ndichabva pamunhu wandakagara uno ndichidzokere mumusha mangu. Handitika
Asi soko randakutaura pamberi penyu Changamire, mwana uyu kana aine chokwadi chekuti inini ndabvisirwa mari kuti ndiuye ndigare pamunhu wandakagara unoyu Changamire, ngaabhecherana neni mwana uyu. Ndinomupa mwedzi 2 ari kufamba, ngaabata. Aiwa, hatida kusvika ikoko, ngaisiye matambo, ngaisiye matambo. Chizwa ndakuti handikauya kotaura neneni. Chirega ndiri kutaura zvekuita ini. Ini ndiri kuti iwewe ka chisiyana sabhenjira rako naye baba. Iwe ita basa rani? Rako. Ndoda kukupa mvumo iwewe yekuti uende mumusha imomo. Unoite zvokutaura nyoka ibude izvi, unofanira kubuda mumusha muda kuzwa kuti zvabuda. Iwe kana kuti unozvigona ka usaende ba usati wagadzira zviro izvo. Enda wobudisa nyoka, dai ndandisipa chigaro panapa nhasi vanhu vasina kuwanda kudai. Ndanda kutoiona nyoka iri kubuda. No, handikwanisi kuzviita hangu asi ndanda kutoiona. Saka zvandava kuti vana Kanjanda. Changamire. Muri redi ka? Apa pasina kubvunza kuti muri redi kana musi redi? Tiri redi. Munotofanira kuita redi. Padhuze apa Watsomba. Transport iripo paWatsomba ndizvo. Munhu wese mumotikari. Ndaupai tsvimbo yangu. Maenda izvozvi muchipedza dare rinenge risati rapera ndiri kuda maanza, ndoda anza panapa. Ndalapa. Ndachine papi? Munoswera ndizvo. Ana mamota. Tinokumbira kuti tifambe zviri nyore baba. Tinokumbira. Changamire. Mwana uyu zvocharutadza unzwisisa pakuti ini ndiri mupenyu. Ndaikakama. Handigoni kuti ndabudira panyama yeumwe munhu. Ndokakama. Ndakafa ndiri mupostori. Johani Maranga. Asi nhasi uno ndabuda ndichitaura pano. Vana vane makore. Vachifamba Changamire. Vachisvika mukati medare. Murodinzwa Changamire. Asi zvanga zvisingagoni. Chikonzero ndechekuti ndaiona kuti kunzwisisa kwawo kushoma. Asi nhasi ndoda kuti ndisvike pamusha. Aiwa, chizwa izvo ndazvizwa. Ndakuti kuti tikurumidze kufamba. Kuti titi tifambe kubva kunobuda kutsonzo tinoita zuva rese tiri munzira. Izwa. Ndinokutsvagira ngoro mavhiri makumbo 4. Unoenda nemakumbo 4. Izwa zvekukumbira. Aiwa, apa tinokumbira, baba tinokumbira. Tinokumbira munzwisiso Changamire zvavari kutaura. Ndinokumbirawo zvakanyanya. Ndinokumbirawo baba. Ndinokumbira. Sure. Ndichangamire vari kukumbira munhu. Mukurumidze kusvika. Ngozi kwakaita kure. Saka ndoti pindai mumakumbo 4. Mukurumidze kudini? Kusvika. Ngozi ndida kuzwa kuti nyaya nhasi yaperera papi. Ndosaka ndoda ndizive zuva risati radoka nhasi kuti kwawafamba zvafamba sei. Ndiri kukudai futi panapa. Saka kuti muende netsoka muzodzoka netsoka, nguva inopera. Ndosaka ndati makumbo 4. Ndakukumbira kuti mupinde mumakumbo 4 umu. Momhanya, mapedza izvo madzoka, modzoka futi pano, asi musakane pamunzira. Musakane pai? Munzira. Masvika kumba musadini futi? Musakane. Regerai munhu ari kuita zvinhu zvakaite sei? Aite zvinhu zvake. Ndatokunyara Changamire, ngadai ndatomurowa. Aiwa. Kunditaurira inini kuti takumbira regerero, it's okay. Siyai mwana. Enda akatoramba achishaisha kutaura ndiri kurowa. Aiwa. Changamire kutaura chokwadi. Mwana. Iwewe sei unoramba kuita madhauti. Iwewe sei unoramba uri 1 unoramba kuita madhauti. Iwewe uri 1 iwewe sei unopedza nguva hambai. Chimbotedza. Wazi nyoka zisiyemu. Unobvei kuita newangu. Munobvei. Zvinotaura zvega kuti hapana chaunobva. Iwe hauna chaunoziva. Wozoona muchiremba wega. Wega unongoda mazviremba zvakawanda. Hapana kuti ungofamba kana mamusina wafamba neturu kwenyu mabhachi matusiya kumba. Nhasi tubatirwa mubhasiketi nhasi. Saka zvimwe zvatokwanisa futi kuita. Pano mwe chiremba wasvika futi mai manja. Uripo futi mwe chiremba wasvika.
uripo ndinokwanisa kuti muendai pasaidi tangai first endai first tautopedza nguva right wazwa ere Filimon makutakura nemhuri endai kumba mapedzawo kumudzoka panapa kana paine zvanetsa waripo wanenge wakamirira masabhu ari panapa aripo nhasi masabhu aripo akawanda nhasi panapa saka chisumukai muende endai kumba taramba wasara mudzina